Amen. Amen. Namkeni nemuri yavo vaida kutenda Mwari kubva kuna baba vanoteerera nekuvana vese vane mwana musikana mukuru akatograduata manje aitenda Mwari varombe tinoenda kutoo zvakangonaka havasati vatasanga nemaprobhemu nekuite dolasi yavo You judge you. Mama. Amen. Ndakabata 100 pano yabva kuna Maoneke. Amen. Basa redu ratinoita rimwe rinorwadza rinoshungurudza asi Mwari ndiwo wakati chinongotichengetedza tikaitaura zvekuti parodhi chero kungabvunza chikupawo kuti parodhi